Muri yeZimbabwe kunyange vanhu vachiti nhau yecorruption munyika yeZimbabwe yanetsa, kunyange vachiti nhau yecorruption yazonyatsa kukura moto munyika yedu munyika yeZimbabwe, asi zvazoitwa neZAC, Zimbabwe Anti-Corruption Commission, vanhu vanoratidza kutora femo, vanhu vanonyatsa kuratidza kufara nekuti muzuva ranhasi tinoona kuti director weEnvironmental Management Agency Ema anobatiwa ari guilty, anobatiwa nemhosva akaendeswa kumutongo nevanhu veZAC. Saka tapinda munyaya iyi nokurudzira vachibva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka tiri kuona kuti pane nyaya ichangopinda iri kunzi Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZVAITWA says it has arrested the Director General of the Environmental Management Agency, Mr. Aaron Chigona, on charges of criminal abuse of office. He is accused of fraudulently issuing an EIA certificate to Borodale Investments Private Limited. Saka tinoona kuti vanhu vanofara chaizvo, zvinoratidza kuti vanhu vanenge vanga vashungurudzwa nemunhu uyu kupfurikidza nemaresponses aanopa. Saka tinoona kuti pane munhu anouya achipindura achiti all Ema employees need to go to jail. There is so much destruction and the degradation of our environment and their man. They should be making the most noise, but we hear brown envelopes as their specialty. Look at Botereka Mountains in Shurugwi. We do have any monitoring there. Saka tikuona kuti munhu ari kuti aiwa ende motesa kuboterekwa, zvinozotaura kuti Ema haisi kuita basa rayo asi ichingodya mari. Saka muri yeZimbabwe chibotudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Fudzopinda comment section medu muchitiudza maviews enyu, musisubscribe, kulaika pachena on the bell icon. Toramboshana maupdates.